gonna be off soon. Okay. We are here. We are here with Can I please have your phone? We are Marasha mano. Dizane. Timbo Chandara nas. How many people do you have in the chat? Yo! Everyone write W in the chat. Everybody, let's write W. Everybody, how are you? Wagwan. Everyone, let's write W. Everyone, W. W, everyone. Jamie. When you salad out just wakomana. Kumsalada ni kasaza. Yeah? Msalada ni kasaza? Guys, when you salad out just wakomana. One wakomano. Oyo boy man. What are we doing today? Chat. What are we doing? Yeah man. I'm seeing a W in the comment. Who won't just anyone? I saw who just went. But who does it? To go on with the 80 commission goes. Chat. We should do an eating commission one day. Andiga. Anyways. Oka kitu nikazo na banza. Anti wedget, I know. Anti wedget I know. Yo. Ngasarora nanoita anti. One chat. What does it? I wanna tighten this, but do good, man. But okay, let me put it here. It should pray for us. God will put my church. What will my order? And the way that all love you and die. Boganyam. One yama, bro. Yama one. You know one. You don't need the damage. Sudah. Mana ada? Ini siapa? Chat. What are we doing today, man? Wanneer maak dat je man? En wanneer is die even dieren? Kalau dat go wakunyara tsenga makuta kunyara kutsenga mtsenge wake jaje. Makuta kunyara kutsenga wake. Oh. Tapoka na sera sasa. Aba even dieren shi. Ali is a game changer for upcoming YouTubers. Heavy diri. So I didn't diri about upcoming YouTubers nationality. Anti-Pay Pressure TV. Muda say, man, where are you watching us from?
Mutona muri kupi? Where are you watching us from? Ama msikana walobiza umana. Ujenge jazi uruma. Nasa janeta mna matopa tepu. Tana mata. Haunyari. Abana na mata show. God bless our food in the name of Jesus Christ. Amen. Pamsoroi. Mama. Pamsoroi. Angom jazuka kuzimu ere man. I don't know, man. Anytime soon I might come back to Zimbabwe. I don't know when, but yeah. Anytime soon. And was around one year. Don't worry, soon. Magandra mabachi nene. Nima wigi. Nyoga zoja kosolo. Pretoria, walk one from Pretoria, might I say? Subadane. Oh. Jamaica. Amanaga. Ines, what's happening today? What are we doing today? What are we doing today? Ada food yang diam. Aje kwanin. Why are you always washing your car in your vlogs? Kugiran? That is it. Makwen. Alright. Tadi kuchorera. Woyo wagwan Josh. Subata ni Raman. What are we doing today? Asma kutoka na message. Toka na Josh. Ulisana muri. Ala asma kutoka na message. Hi guys. Toka na Josh. Ati garetese guys. Brati garetese. Malugu lomo sono. Kamdo titi garetese ka. Kensington Kappa, we'll be watching you see there one. Support, praise, watch vlogs. One is still living. Yeah, that's true. I'm where? That woman. That was South Africa. South Africa is cool, man. Chilling. I'm a good do good in Garabache. And this my good nice sister. Thank you. Baby good. So don't do it, man. I'm just going to go to so that I'm going to go to Garabache. To my shoes to go to that. As we were told to eat quietly, 20th century people ate wine while being and so while doing good content. When you eat quietly, right at you think of Southern Mama. This is so cheap for our daro. I think I take us at the radio. Tafara with the other do. Hi. And then what I am for present. Yeah, one book to camera here. Say it on Jones. Bro, namnaona akaje. Dazo mtu nyasobude. Aiwa, anaomba ti same udana kashara. That same tonge wood. Anzi mbodoro. Anzi location mbodoro. Yeah, mimi nakandisa anyways musebe bana mema kara mashlove from the bottom. Kasi phone yako yapa uyifuthi. Yaba translation. Maybe. Visa. Iwe. Sena nazo.
Makanika. This is one. Makutan yesterday nyama. Jana which is the yesterday? Which was the yesterday for you? My man chose the hairstyle for me, but I don't look black. But he chose the hairstyle in black, and I chose the brown color. As which was the yesterday for you, not the color. I'm for your late. I'm getting married. No, so that you can have it. Anzi chipana. Anzi angom manon kando yang chirora in manch. Dororo. Dororo. Pane munhu akandudza nezuro kulive kuTikTok kuti wakamuradza picture rangu uchiti this is my sister. This is my sister. Ani. This is my sister. Your sister is mother and girl. Karen is my sister. I'm going down here. Sister woman. Ndakatotora screenshot. Let me show you. Sister, I'm the mom. You don't follow me. You don't follow. You don't follow. I just see. Sarisa. You want it, babe? I would have TV. Do we have a course on Amazon? And this. And this sister, please. Don't follow them there. I don't pay them. I don't almost see a start again. I told Tamboni. Ndiramuti zvonisvo iwo kunditi kasi wakaudzwa unzi ndiri sister vatanga usika sister yangu haina zimusoro ni sister one zimusoro but wamuzona wadofanana mombe wamuzona guys those who know mombe adodofa what are you doing? No. Guys, those who know my sister Precious, I don't find any running green. Those who know my sister Precious, I don't find any like complexion. Masimanza, you go to the current national Akananyama district, but I don't find any. Hi, praise how much to Bro channel. You can DM. Yeah. Shout out, my sister. Leave it. Shout out, my sister. Treji. Ndiwe hako Karen wakuda kuita mai mhofu anyways ana mhofu vanoroora manje ende chaizvo. Tell them. Ndisironza What good? Oh. Guys, we want to start doing my lives. I don't know if you want them, guys. Guess what happened? So, panapa kubasa my manja. Pane phone and on Facebook. Oh, Samsung Galaxy AC20. By the way, Zuguba dresses. Zuguba does this wrong. I'm sure that Sumba will do it. I know the woman going to move. I'm doing out this of real. I can't see much good judgment. I don't need them, friend. You don't need them. You wait. When I guys, the car in here, baby, what thing is going? Don't drink anything. Right, Amari. I don't start doing. Yeah? Fair game. Mangwana anachibada pana pandifungize mangwana. Saka maka drum. Guys, you know what happened is I don't own a phone, guys. I wanted to buy Samsung S20 something. Then when I got market over Facebook, it was like I want a phone at cheap price. When I wanted to sanga Brooklyn, then I rock a motor kangu go Brooklyn. Guys, ndijifika phone yoyo guys ga. Chataka ucheka chokutanga ikamera. Wanga uri hutsi guys. Zvotodaro. Anyways, I want to start doing streaming. Ani phone affordable yana Samsung kept down the tengesa boys just wanted for the camera only.
Wamiro nani? Nevamwe. Alright, guys, Makoti, other went live. Ku TikTok andika. I don't know if you want if you want us to go my live to go ku YouTube. Let us know in the comment section. If you want us to keep on coming kuno kuti chikutandadza chatsvaga program yekutoita nini green. Chatsvaga program yekutoita nezvirongwa zvinoita zvokutandadza kuno kuti iswera tandadza kuno. But manje mufaro kando magift ka. Because with TikTok kune magifts. Makoti ndo wala kutoenda manje so. But if you want my lives I will try to kupa each and every day. Let me know down in the comment section. W, do the comment section. Do say if you want my lives each and every day to kupa my lives every day. Yes, guys, let us know. Anzi shiwaji? Sure, kana. ADMGs, the man that live every day. That's why I enter every day. Don't know, guys. Charamba chupe my lives each and every day. Kwanzi vanhu vari kupema ku TikTok vawanika. Ndezvavo vanhu vanogara nokutaura cha. Vanhu vanogara nokutaura. Waibata. Vanhu vacho vanenge vachipa magifts kana vachifota kupema. Ona, ivo vanhu vanenge vachitadza vari kupema ku TikTok vanenge vari malevel 0. Havana kana gift 1 rakabo. Saka vanhu vanogara nokutaura waiza. Uze vanhu vachona nopo TikTok they don't complain. Vanhu vapa gifts they don't complain on TikTok. Because kana munhu uchifila kuti uri kupemwa. Praise. Praise. Yes. Ndikukuona. Ndikusaka chimuti. Ndikusaka ningirigini. Ndikukuona. Ndikusaka zitubiki. Ukaona ndakudedza nezita rako. Mazutubiki achiri. Ndisikuziya ndanguna wani. Watora mairo. Ipapo. Yeah? Ipapo. Pana. Yeah? Pana. Hanze love yakanaka kare ndikatochinja. Sure. Kachinja papa. Amen. Amen. Amunyepe papo. Love yakanaka sure. Kare ndikatochinja. Hanze That's good. Imba mama coach. Not today. Guys, unonzi chi? Mumba mangu mukono kwandogara kune vamwe vanhu. Saka they are not comfortable with Kapanza neruzima. Hey, and what did you tell us with? And the praise dude not tandaza guys we love you. Kana yes. Sabora chimutandaze each and every day. I'm the shodi. Uyandi kumbundire. Aba kamsana kanga rusimba bo. That's good love guys. Shodi wa mu life ko. Tova mukaita matsoni. Asa mzetsodi. Ari kubvira rudo. Mukuti zarude karoti. Pada tarako. Tiri kufada ya mudo. Chirongo live yakazoro ndikobreka. Otherwise data tomboridza song yo. I love you so love. What story can I tell people today? I don't know. You You know. should ask. Guys, what story do you want to be told by me today? Ndipo kunyepere wani yakawana. Ndauza nyechi request a story in comment section. Nakisha. Nakisha. Hanzi mbusimba redwe. Yeah. Uri ndiyangu simbo. Fara dumba. Hanga zulu kusimbe. Saka dumbu ndono zotu kusimbe fara yembe. Oba bara naga do fara. Fara yembe. You all see Lusimba. What the first time that you want to be told, you people? Ryan ka, if I catch you, Anzi? you're going to die. Anzi kare nangatadze kusimba iri. Thank you. Punza simkombe. Ungosori mkondo kutanga. Amanaka, ungosori mkondo kutanga. Kare naita problem kuti pese pano shanyira 1 anyaro kwata.
2 anopunza mukondo kadariko munhu anotenga hufu panapa. Baby, you need to limit your eating. Pafea chapchap. Ungasapedza hufu. Sure 5 kg 2 days vanhu 2. Kare naikona kudaro mudiwa zvakashata. Unoda kuona chiremba kana something. Unoda tiende kuna chiremba. Une mawe mari kudya mudumbu ena mudiwa. Auzoti vanhu vanodya vakazhinji kacho vanhu 5 kg vanhu vairi 2 days. Rukuenda kupi sadza racho nemudikani? Rukuenda kupi? Musoro, rukuenda kumasha. Guys, mambonero kuti mukomana wangu akagerwa zvakanaka. Even netundebvu. Yeah. Wadzokoma chiri wani mwe. Ai, ipa izvozvo hazvina basa zvo. Makomana ane basa. Hanzi praise wangu ndipo kachipawa I grow my YouTube channel to 10k kuneta kwacho mahani. Haisi mishonga here chi. No motivation today kana waneta zorora mudikani give up ndiwadi. No inspiration today kana waneta give up mudikani. Ndiwe wadi waneta oshamari zorora. Hanzi rudoibofu yakaperera. Anzi ndivakuverenga papi rodebofu yakapera aniga arauza comment kuzamoti anzi makoti wasimba wane matama ako ramba wakatsika sadza makoti anzi rwasadza mudikani icho onai guys matama ndikuita achatombofarira face yangu onai masitama kuita kublota matama kusimba ndiye adiregai adye koki makoti anzi koki kinamusiya kupi kiki ndiani kimaya I think so kana ari kimaya she's at home aromba kwavo anzi iyi Karen ane unenge unotambudza praise thank you udye udye ukudyei to the big ita waba sweet rangu wabasisi adina anzi where is Kim and Tanaka? They are house guys. Auna Karina achawirirana natete mombe zvekutodaro wesi yacompatible maziguma yenyu dzungure yenyu zvinoenderana man. Hanzi vitamin iya here yabvuma makoti vitamin ipiyo Friends unogona kuchengeta baby sasita wangu aiwa kugona besharat we agona uyo anondishuwa hanzi vitamin iri kushanda makoti mavitamin atomadzidza kuchikoro mavitamin apiwa andonongochitaura zvisina basa inini ndamuta zvima vitamins inini when is Praise Junior coming? When is he coming? Not anytime soon. Maybe next week. Andi togadzira Junior wacho. Andi toita kani. Andi tongorogadzira tingopedza nazvo baby. Chimbi kani. Tingopedza nazvo kani gaga. Gaga 2 minutes. Gaga 2 minutes kani mudikani kani. Tongopedza nazvo kani baby. Wakanaka Praise but dzisatuma lokis. Unfortunately simba rangu rinokudzisa Abraham. Munhu yanga achibvunza tanzi rudo ibofu yakaperera paepisode ani. Rudo ibofu yakapera, but guys, tomorrow I'm shooting a drama. Tomorrow. Yeah, I'm sure tomorrow. I'm gonna write it tonight. Indonyora musi wandi toshuta mangwana. Kana toshuta before ni green. So anogona kushuta ndirakunyora drama ndodzaoni yacho storyline naizonakidzi. But ndirakunyora drama rinosirisa mangwana. Riri mukomana nemusikana unogona kuita. Utofa kupinda paminute. Ufa kupinda kani? No. Tukurishuta nekamera. Anzia but professional. Munozotaura zvamunoda henyu. Mufanike pamunoti usaita kunge wakadya benzi. Vanondipedza. Aikunoti munhu akambotyika benzi. Ndezvekushaya izvo. Akushaya ndiani? Iwe? Ndinotaura. Ubona mazibundo aunawo pana. Irabuda manje shoma kurwadza. Kusageza mudikani. Hanzi takuda kaposition phones.
Couple of change for not in time. Guys, I was saying to Drama don't shit among one. Expect it in time soon. I need to both years go meet up about it. But I school pays a day above man. You shall wear food drama one. What do you think, baby? Yeah. Maybe just to around work editor because the travel shoot any camera, professional camera issue. Hanzi matama changu tamahombe. Mataman. Hatachitara nezvematama angu. Hanzi praise chimbotinyeperawo wanyaya zvayo timbotandara. Aimbonyeperawo. Ndakudze ndibvunzeka topika muda kudzwa. Topika muda kudzwa. Hanzi ndikawana mari makoti nichatumira mari yemamota. Amakoti atori kapotebone aya mufunge. Ndakatombotauro baby kana uchida ndokutengera mupepo home kuna kukumba kwangu ere kumba kwangu still though kumba kwangu but still nyakumba kwangu na kuona ndakakuona pasina kutorore kumba kwangu kuti mudi ona baby semukadzomu zvinhu wotorore kumba kwangu kuti mukomana wangu ndakuigirawo chiota botoro unonzi guys ona guys ini ndaisada hangu zvemvura atodusarase chingwe chatochengetwa ichi baby watenga magosolo nemaripi Nedwe, ina mari yangu. Ikadhi rangu rashande. Ikadhi rangu rashande. Tatakura makadhi 2. Pani rangu ni rako. Rako mari yano. Ati irimo here yakasara. Nedwe, guys nechi kuti kana washandisa kadhi rangu zvimagoslo izvo kezvo. Anombotenga magoslo. Tiri kurwa. Ndikutauri. Ngapedze kadhi rangu. Ndetwa murombo. Tasoti mukadhi makonda shandisa less than 100. Unepa. Tarisa. Unepa. You're lying. And Prince Junior must come. We want to see him grow. Yeah, Prince Junior is coming soon. I know I'm a so. And I was good at math ndoshi. And Prince Junior anenge achingoti papa ndiye nakachira. That's it. Ndi mama. Alokwakunasha. Ndemesindora kunoku. Kwakunaye. Kunaye. Kwaudona. Kwa unamote ngekebe. Aiduna iwe. Muchangwe kana unozowasha. Anzi praise. Ndoda hangu kuactor guys. Call me pa acting hapo ndina hangu ndichisiririza. Oh, nochibata kuseri. Daryl KG. I'm sure mangwana. Toda urakuri shoota mangwana. Anjana ru. Wagwa Daryl KG. Wani pana umwe batira kamera pasima pativhura hombe. Ndatowasuwa pana. Nchifenda pa Pick n Pay. Ava video rakabviswa sha. YouTube. Anzi mofu ndipewa kamari yangu. Aminoti nashi. Ana mari yake. Ukapwereda. Mani imari. Anzi W makari. Oh, longeza makari. Okay. Imari yako ndinayo. Argo. Imari yako ndinayo. Ando mune mara ke. Ai hambo ji. Atize. Muti mumu angari mu comment section. Oh. Uzanze uno. Ibuzza koga. Ndiko. Awunyane mona ikanze kunwatsoka. Ndakafika indoga ndakafika mapush. Tinzo tsoka dzako. Tinzo. Kuda nazvi kudai so. Tabrea toilet. Ungozvifumura wega. Ndombo usiri panapo wakapfeka bhutsu, oswera wakapfeka bhutsu. Zvongesa mvura. Aya. Anzi uyu ndiye mai mubatwa mushiri. Wagwan tinashe 4 seasons. Mazita. Mai wofu mubatwa mushe na wabatwa mushe. Ya, uyu ndiye wana nchikudzo. Anzi iri sehanzvadzi yako yemoyo nhai kaka. Wana nchikudzo utainditi hanzi sister yapraise. Sure, yakaita sister yangu iyo. Nezvaari izvi. Sister yangu yakasimbisisa ine. Akakasilenda. But wafita kuti sister yangu. But takafanana. Ndiri Parklands tinoactor kwacho. Ari Parklands. Hanzi chi ndiri Parklands chi. Tinoactor kwacho mangwana. Ndomuketo. Para kuti musikana. But baby takafanana nombozvo ranga unakadanana nofanana. Uzona.
Uyati wazongoita I'm zimwe. too cute. Inzonzwe baby. I'm too cute. Iwo sina hairline. Too cute sina hairline. Saka, and iwe hairline ndinayo shamwari but ringori Too cute sina hairline. Wona. Iguma Guys. Who is cute between us? Team Praise or Team Makoti? Wona. Wechimbona ndatamoseka. Ngadi serious. Aiwa, unoziva kuti ndoseka. Auseki ka unongo chipenzi. Ndozoti wakashika benzi wazonaka. Hande serious ngeso. Mira, tsakare. Bora, changwa seka kwacho. Unataka ndaseka. Iwe ngati wena serious ka one cha. Chimboita serious ka one time. Ndaona takoseka ndi. Ande. Why are you making funny faces? First time we don't go to face back. What? Andy, one last time, Andy. Serious. Some funny faces. What? Serious. Nice. Serious. Guys, please don't be. Please don't be. Mukona ma face are kuisa papa. Oh, Andy. Andy. Face are very funny. Chinoseka wakanyara face are very funny. Asikira chamwa face are kuruchikiza chamwa. Hanzi it's a trap udati comment ebhibhira ko uti mamise. Hanzi makati kuita yenza munhu echirume chigay so Makoti is cute. Ladies. Hanzi serious ya praise kunge akamedza benzi. Ari kuita ma funny faces kuti ndiseke vanhu. Ads from Kariba, guys. How are you? Wagwan kumvuro. We miss Mombe. Ish. Sha pesa bado za bombe sha. Phone yangu ndenge ba live. Just namba zake phone mako. Timo mfonera. Chamo mfonera ba live. Tomorrow, we call it tomorrow on the live. Hamzi kaka top soup samfana nzenyewe. You the top soup. Hayi mulanga. Soup is number domas. Another top soup is number domas. Uzinzo. With the puree ya mugaba ya. Uzinzo. Naizozo ndibogisi. Kaka asadakurowana ndibogisi izvo. Munhu anororwa kisi. Muromo wangu shamwa ndisi. Tukutorwa. Naizvozvo ndibogisi. Munhu isangoti Pastor Swamon. Onye magizi. Kiss. Is abuse my own. Well. Guys, mombe jamfura mangwana pa live. Anzai Makoti. Tune in tomorrow. Zokumoresa next week. Boys, chino mbakwenyu. Chipa pa live mama. Chino mbakwenyu. Now go to your house. Right. Guys, why are you so favoritism? Wakazvibatira. Mumboya naye Makoti kuno ukb ndokukariba akuzotorwa selfie naMakoti. I guess ukb ndokariba. Not so sure though, but I guess guys takwana phone atrikuda. We want to start doing in real life streams. I think I gonna Aisha do my same streams. But stand we simple kwedi chamazvo. Tendongomuka makuseni toenda ne Cape Town kwese takanda kuslip point. What do you think baby? Tichitenderera. My mics now, we just need an Android phone. Makoti is beautiful. Thank you, Shamis. Tinoonga kwanai. Masero tinoonga refund. Rikoroze. But I would want to give my child installation though. Kayoti mwana izonzo tedongwa non. And mama kwanonzani? Mama ngwano tinotenda. Boys. Saka udi ukupa mwana wako installation. Ndo like kana ari musikana ansana kambofunga nezvanakomani
but kana ari musikana but wakasanipa mwana mukomana unoba kwenyu nopinda ndotokutaurira kana stari mwana wekutanga I should be a boy singori cute no handinganzi baruwa kumabhawe ndodonchipisewo ndonzi baru wow kunzi ru usually ndezvana rutendo nanarumbidzai ruva rashe is just fuva izwaunzwa mwana hapo westare shona zvatopera unozoti mageneration atiri kuenda vana vachatangoramba mazita unozoti nini ndaitonditavonga anzi wani munhu asina kupedzwa ora naspeed wani munhu akaramba kupedzwa vanhu vamonya da kundikandakanda akanikandakanda but still bo izonzwe mwana apo westare ukona sarangweshona nini takutozidzotondana praise ka because takutoti zamaseleshona kaidenda dzavanhu ndonzi taonga welcome back to my YouTube channel is your boy taonga makara boys hapane zvimwe bebi mazina ako anenge aulengeni nombotona ita seke adidi pamazina aulengeni ndakanaka though aikomeni panenge post aizhinji zonzo mazina aulengeni ndakanaka vanhu vatanga kuti anzi why UK zviri gay tora mazina akanaka anzi mwana kwese aiwa tuda chimboitai vlog muchienda kuamerica ibi muona unge kuamerica uke kujobhekira it's only one day zvichaita chete sure this year zvichaita chete hanzi tambai truthroday necomment section live inakins Tuesday hanzi live necomment section aiwa mangwana we will do it tomorrow. Today we are tired today. Today we are tired. Anyways, what's happening? Comment section. Ndakuze guys uduze nyama ndakudzwa neni. But guys imi muri kujamba. Maizia. Naenda kutokudze nyaya. But guys matadza kutaura nyaya mudakuita se. Yamudakudzwa neni. Maizia. Taurai guys. Taurai tinzwe. Taurai tinzwe. Kulive. Makoda nenda kulive. Chungopedza takutokwanisa awa memajizo. Waize. Takutokwanisa awa memajizo. Ndandira zoti avazifoya. Ask. How do I put it here? Phone yangu ya kustika but still. Vatofo. It's okay. It's okay. Muna. Anyways guys, I told you guys, and please at the end of this month you reach 40k subs. We're gonna try by the end of this month to reach 40k, yeah. If you guys keep on sharing with your friend, keep on supporting us and stuff, definitely by the end of this month, Tentaway. Where is it? Don't get it. Anyways, Amanaga, tichipedza this live, makoti ari kuenda kulive ku TikTok. Kulive kwari kuenda ndeuko. Tipo, kune vanhu 4. Kulive kwari kuenda ndekuno. Kuna Mike Maya, Kimen Lloyd, Dexter Ntanya na Maitaku. So you should go guys and support him can rush mamani ganene. Maizia. Pamwe na kumkwanisa mtengero wa airline. Nosikena bibi. Urutengero wa airline. Thank you so much. Urutengero wa airline. Ndukwani. Yeah? Urutengero wa airline show. Maybe you can order it on Shein and stuff. Karibu tasa comment section phone yako. Phone yangu ndio transactions. Wait a minute guys. Okay, and it. Akunzota noti. Jani. Guys, Anzi chokubata say now. We need to read comment section from the phone and edit. I don't want to see so. And right, Tazoga guys. Tazoga. Kedvenga ma comments zenyu. Anzi itake and paper live. Phone yangu yakunetsa guys. It's really misbehaving zvoda. Who's your first wife? Anzi mwana praise mwana tababereka. Anzi W Maroro coming when you can't promise soon or later.
but yeah, coming ne no ngoda awudi adu she said adu anzi ndoda kuudzwa kuti Karen anoenda umangwai. Guys, it's still early, like very early. Vanhu vanomboya pamalife. Oh, iyo zvakati the praise by the end of this kana ukasvika 40k girls kuda azviti ndingatosiya YouTube. Hai Uncle Praise wagwan taunga makara wagwan TikTok tokubata sei manje. Noenda pa account yakanzi Karen T or account yakanzi Praise. I think akaenda live I'm going to share it on my story Praise Makara or Karen T. You will see there. I think you should write your name a bit, you know. Searchable. Sarah will Karen TikTok. Wakuziva. Okay. Praise was the first wife. She's okay. I went with her to the service yesterday for suspension and she's doing more. So what you guys vari Cape Town vari kubva kuAmerica kuUK kuEurope vese vari kutorwa neni kuairport ika. Munondibata panamba dzangu ndozokupike kuairport. But there's no boys who are following you on. Kanonzi kachachura mpoto. Don't confuse it. Kanonzi kachachura mpoto. Unfortunately, there are no boys following you, my sister. So you have to How do you know? How do you know? I know. How do you know? I know. Unoskera nini? Yes. Say there's no boys following me. Say it right now. Say it. Say it. Uchanzi ne YouTube ukuita violence. Yes, I'm doing violence. Anzi Karen nakwenda ngwa ikumba. Karen kwenda ngwa ikumba. Chingorara pana apa kana. Baby kan. Chingorara pana. Baby kan. Ndokubikira kana. Ndozonoda kudya kana. Indabikoda. Ndozonoda kudya ndokubikira kana. Ndokutengera simu. Na picha. Anzi first wife ya Praise mota Karen tozomona wewe. Thank you. Karen uzokubona pambili my sister. Uzokubona pambili. Ndomunyengera first wife yako iyi. And second wife ndinodiwe ere kana. Second wawa kana. Kaka ndotengera picha. Ndotengera picha. Uya utonona nge mnanda chikafu steri unonyengera ni. Ndotengera magoslo. Mashepe. Ndotengera chepe. Baby kana. Ndotengera chepe. Anzi tell us more about Masoila last time. I want to Maso in and do things. We are madimoni. And a perfect match, guys. Thank you so much. Thank you. Baby, mashepe. Don't take mashepe. Mashepe. Alright. Something mashepe, guys. Anzi immunity man needs a man. No needs a man. Wish you all the best. Thank you so much. Thank you. Nice guys. Thank you guys. Udakuza wano chipa life. I mean, so don't go out. Guys, I'm here to announce that What do you want to announce? She's announced that she wants to live with me, but I don't want to live with her because she snows a lot. I don't even wish to stay with you. But baby, don't bofunzo. Pano kwa rapa pano kwa vibrate. I want to itsoku move up and pawe kana malungs kusheka. Guys, mira ndikuze musambofe makatera zvinotaura Praise always likes to embarrass me. And this but antomboda and this could I have a recording. Saka phone yako. Phone yangu live. And this could. Guys, wakasvika makota kara unovuka pambate chigayo. Aina ndidze ngono guys, Praise anonyipo. Iye ndiye anoridza ngono. Okay, ndipe phone yako. Newewo futi nditone recording. Player. Ari player ni record. Boys, mukumwana tabase ku record anakarara. Ngati player ni uya read. Guys, alright. Akuti ndoridza ngono nika. Guys, inangu ku record kwanoita ka. Nenda mudzoti, ngono dzochiridza. But ndokunyepa so ngeri proof yekuti anzo player tinzo player children play dzako mamuona ka takaplaya ngono dzake phone inotodona mbomwe pamba mutswa chigayo kana gonyeti nyara mdikana so vanhu vakundokudai zvekuti do thank you Linda anzo wanted to say vanoenderana okay mazepnex akadi guys even chembere dzinotodawo aba twashia mazipa ana anzi mupe furu chicken uone kuti anoenderera mabiro ake food sure baby sure saende ndochengera pizza kana chingo baby but kungoti Praise anongondi nasaro as Gatsby guys the full house ega atikazi Gatsby rara vasikaziye Gatsby ka
ndozichingwa rera ronzi quantum rera remu okay rera zichingwa rinonyobhorwa rera sina maslice rera kaiswa machips pakati nemasausage maviena nematomato sauce nemapotatoes nemaavocado aripunza ega naimi ndati zvakaoma naimi yanonyepa praise mira chimbomira unyepa aunodya gas mwari vari but mwari vari kuzviona aunodya gas mwari vari kukunzwa but aunodya gas but aunodya gas baby ndadya it's okay ndadya mira ukoona kuexplain baby usa explain baby it's okay don't explain wakatoma kuexplain it's okay sure guys taropa notice kuti panapa panyanya anzi vanhu vanoita ngononokamudzana taura hako anoramba anozvirambisika ndakamure kudotasvi guys makoti kana akarachero masikada anga achitaura ega usanibate ndisiye unorondokakuti chimbomira izvozvo chimbomira kunyepa please but makoti wayo chirara kwavhura masiso guys izvi chokwadi izvi guys makoti anorara kati amana zvamwari makota wene guys bukana zvandakaitire makota kana akararanga kati apani baby wene serious noti unongosingazwe mhepo kana chi kana akararanga kati sanyepe ndikunyepa baby it's okay guys ndamutora video ngomisa pavlog anzi zokonzeswa nei anzi kana anzi pano kwakatakura anzi mama kwano kwakaona mwedzi uri mutetere kana kwakaona mwedzi wakaita unge une tsuro wamona zvona mwedzi une tsuro vari kumusha roziya uramza kwakaona mwedzi wakaora unokavhura maziso anenge akati undoika kana kumudira makoti unodiwa iwe wanzwa here thank you shamis praise usadaro makoti but mafia baby anzi praise found this perfect matchup anzi praise wakujairira makoti pari ndombambamo anzi kondiana anopufa kavata right baby guys let me tell you something wait usataura guys mira usatize chimbotererai mini usatize mira guys ukangonyepa mira usataura tomtuka after guys takanotenga air fresh number muno inotogara paside apapa panongouya makoti panapa chete baby kana kumashure kuri unotaura kana wapedza kutaura akunyepa ngati mtuke kana kuda kusonwa kuna natiperi mdiwa kana kuti usonwe kumashure guys mungona akuvhara nyaya yekuti anzi akunyepa kuna natiperi mdiwa vanokwanisa kusona wandi mukunzwa tokwanisa kupuwa quotation baby akuvhara nyaya yekuti akunyepa ngati mtuke tokwanisa kupuwa quotation mdiwa kana da kusonwa kumashure tokwanisa kupuwa quotation mdiwa kuna natiperi vakatomira kana kuda kuvaka kana deswa kana mudhuri kana kuplaswa kuna na baum investment mdi wangu vanozviita zvokunzwa ukunzwa mdi wangu chirega kuchema akunyepa ngatu chirega kuchema mdi wangu akunyepa ngatu ndiye ushu maskati machena kwete usiku maskati ndineta bu ini ndameta bu kana wandeni kahobo praise atombonyare guys ndomuzomuzo taiwa zvimenyara sha toilet ngoswera ndichingonzwa kunhu toilet hapa nyaya dzebhuto hapa nyaya dzebhuzi toenderana bebe nyongo chiri ndoita zviri loud chete iwe unoita zvokuti iwe unozongonzwa kuti muno masumuka kakabhoni monoxide muno unozongonzwa kuti mani kakabhoni monoxide mhepo ini ndoita zviri loud chete but iwe unoita sadinyepere inyongoti chete ndiri murume chete chazozungunwa kudarika zvako but chete chakangofanana guys wefafaidza zvakafanana zvonizvo you guys are the best couple guys kana azozvozvapisha karara chamutora vanchikudza kuti praise arinakidza izvezvi soka chamutora apa ndo unozoti ndikanyanyosekesa ndochema I think notora masango atoriwota chinyarara mana usacheme so emotional ne don't sleep in it usacheme ne makoti neheleni yakanaka ani Helen yani Helen ndinayo but iguma chete
Ah baby awa amanaka. Pane zvimwe zvodongonyepirwa makoti. Mira, makoti akarukwa 1 packet rema braids. We thank God for that kuti kwanisa kutenga ma braids mashoma. But ari kunzwa ne highline ipi? Onai. Iguma kani. Baby chimbo imagine une Zuda. Wona. Iguma kani. Wona chimbo imagine une Zuda. Wona. Ndenditone Zuda. Tone. Ewe. Tindisi. But wona baby. Baby, usura kono kwetonge avocado. Kusura mu relationship kugarisa uko. But baby, ndokugarisa kwacho baby uchindisura baby. Pamba chona moyo wangu unotomira. Ndikwanire. Pamba ine ndotosha ndotosha appetite sure. Chisuro zvinonwirira right. Manje unodyisa unenge wakasangana magoslo, sadza, chingwa, mazai, maavocado zvese mumo. Guys, mira ndikudze zvenyempanya yekudya. Ina ntombodyisi. Ndodya kana ka 1 per day and ndosodya manheru. Saka ndonyapa. Saka praise vanongondivloga ka. Ndendanzwa nenzara. Maxen umukira McDonald's. Uchakamuka wari wachimunya. Makora pasi wati McDonald's. Pedro's. Wakutoda Pedro's zvodarika maso. Anoziva. Wambondinzwa ndichiti ndida Pedro's. Iwewe. Ndinoto prefer kuti nditengere McDonald's kana kuti KFC. Baby. Iwe uchichuza Pedro's. Zviri mbini zvakazara zvachikwana zvese. Iwe. Zviri mbini. Yeah. Timaite inspection. Please. Timaite inspection. Bini ndesera kazara mararani. Ake, onai. Hanzi airline anayo but iri kure. Ishoma. Baby.